Ladies and gentlemen, nhasi izuva rakakosha chaizvo nekuti zvaitika nhasi ndatisamhanye kuti zvaitika nhasi because achiri masikati, but I trust pamuchazoona vhidhiyo iri pamwe zvinenge zvatoitika. Pakambonetsa nhau yainzi the great disappointment yakaitika kuna na18 chakadaro taitsanangurirwa naEvangelist Marufu, and then pakazoitika futi kunenge kuna naWatchtower kunenge kwakaitika nhau yekuuya kwaJesu anenge asina kuzouya. Nhasi tichiri takangotarisira takaringa zuva kuti ari kuuya here mumakoromo. Panambomuonawo anogona kuuya mutumwa. Jesu haasi auye here mumatosara. Chinoitika ndechekuti isusu Jesu akatichakusirai mweya munyaradzi nditike muchange muchigara nani nawo ndiwo mweya munyaradzi nhasi watiri kuitisa nawo baba tiri kuitana basa ratiri kuita panapa tiri Jesu akatichakusirai mweya munyaradzi. Saka isusu ndisu vaprofita chakatotumwa. Jesu chachai kumuona panapa paka funga nyika inenge yakutoparara. Yes. Vanhu vanga vachiti nhasi kandokuuya kwaJesu azotora vatsvene. Saka munogona ngemasara vanhu ngavambomira kunotomoka. Ndisaka wakanzwa President Mugabe akamboti kana maguta nyemba maguta nyemba nditeka musazofunga kuti maona zvakanyanyisa kureva kuti tikuti vanhu ngavambomiswa. Alright. But kuchitendero chenyu kumapostori yenyu haisi masowe. Mapostori makati kubata kuApostle Faith Church. Kubata kuApostle Faith Church. Munotenda here mukuuya kwaJesu Kristu rwepiri kuti achatora vatsvene vake? Achauya asikana nguva yakwana manje haionekwe. Zvinongorega zvangoitika. Nokuti zvaMwari hazvionekwe. Asi nhasi anogona kuuya. Hakuna zvakadaro mukomaziko anditeka. Hakuna zvakadaro mukomaziko. Muchatorarama kanaka. Umambo chaiwo muchitomuka makuseni vanhu vachitoona vhidhiyo rekutoita panapa. Saka zvazvinoita zvokuti vatsvene kana vakuuya kutohwa. Anzi wamanda dzicharira chero nowakafa wachamuka. Kureva kuti nguva iyoyo haisati yasvika mukomaziko. Mapanzwisisa. Saka vanhu ngavambomiswa nenyaya dzekuti anzi Jesu ari kuuya chakati. Ngavambotestwa vamboenda kurehab kunomboonekwa kuti chii chiri kuitika mupfungwa dzavo. Vanenge vakazviona ivavo vanogona kunge vakaona masaisai. Plus anoziva fesi yaJesu hakuna. Muchinjikwa unoona wechinzi Jesu akarora muchinjikwa. Akarora pamuchinjikwa asi anoziva fesi yake yacho hakuna. Yes. Saka ndochokwadi chandiri kutaura pano mukomaziko. Alright. Besides kakushushikana kanenge achiita vanhu nekunhau dzekuuya kwaJesu anenge ashushikana ndinosarire ndinouya here, taona kuti Jesu nhasi anogona kusauya. Akazouyawo totenda Mwari ana mutumwa munoenda sitosara. Tinenge sina kutoona. Asi takatoona anokuona kwatiri kuita panapa Jesu. Hakuna Jesu ari kuuya nhasi. Yes. Aiwa. Then takuda kuchiuya apa. Vanhu vanogona kushushikana. Pane chiprofita chamakambopa chenyika. Mukati ndatinamatire nyika. Vanhu vachishandisa muzvivhiti vanhu vanenge vaine mainterpretero vanenge vachiita maonero avanenge vachiita. Chiprofita ichi chichiripo here ichi? Komaziko chiprofita nhasi ndizvo zvatirikungoramba chitonamatira. Ngatinamatire nyika yedu hama dzangu. Nokuti iyoyo hondoyo ndiyatiri kutoona iripo nanhasi. Yes, ende isu harisi kuzochinja chiprofita chandakapiwa namweya mutsvene waMwari kuti nditaure. Chiprofita chandakatooneswa nhasi chiprofita chichiripo. Ende ndochiripo ende ndikutoona kuti nyika yedu iramba ichishedha. Mberi kundaona kwaita fight iri serious. Yes, asi toramba tichinamatira nyika yedu nokutungamiriri kuti urambe uri pachinzvimbo imwe chete. Ende chiprofita chasi kuzochinja mukomaziko. Kana kutyana kuti nditye kuchitaura nokuti ndo chandiri kuoneswa. Nhasi ndo chandiri kuramba ndichioneswa kuitira kuti nyika yedu ine zvichaida kuti zviitike zvokupesana kwevanhu. Asi tikuti isusu ngatirambe tichinamata. Tisamire masaidzi. Tomira pakati nepakati. Kana munhu waMwari ufanira kumira pakati nepakati uchinamatira nyika. Saka isi kunamatira nyika iyoyi nenhau yechiprofita chinoti vamwe vazhinji vanganzvenge kuchitaura. Nokuda kuti vanenge vachida kuita spoon feeding. Isu hatisi kuita spoon feeding ba. Kutaura sezvazviri kuti vanhu ngatinamatire nyika yedu. Ende nyika yedu ngatiinamatire. Because tichinamatira utungamiriri hwedu. Kuitira kuti urambe uri panzvimbo imwe chete. Yes. Ndikupaona. Tobva tapinda mupolitics dzemakereke. Ndikuona imimi mukuita nge muri kuramba last week yanga iri Apostle TFF Chiwenga vachikushoropodzayi kutange kukurwisai. This week ndikuona vamwe vanhu vari kungobvaonekwa vari kubva mutumwa Masango zvakadai mutumwa Masango muchiri kufamba mugwara rakanaka. Ndiri mugwara rakanaka. Asi chiripo ndechekuti ukaona vanhu vakutaura nezveapostoreki kureva kuti pane zviri kuitika. Kana tichibatsira vanhu mukomaziko
atitarise kuti vanhu vakambobva nokuna nhingi vanhu vakambobva nokuna nhingi anditeka kune vanhu vanoti vanhu ndevavo kuti vakaona vanhu vakuwandira kwatiri isusu anobva ada kutoataka nesu kuti sei matirwa nevanhu aiwa vanhu ndevamwari vanhu vanotera vanhu vakanda kubatsirwa vanhu vanotera mabasa akanaka saka ini ndiri kuona kuti nyama yakanaka nechitengesa ega saka ino kuti tinotona mwana watondiudza kuti mutumwa panapa tikutouya asi kuti yakuti panapa tichitonzvenga kuti toya manheri posi tinova mumapasasi nekandi mamwe maprofita vanototarisa kuti nhasi tiri kupi totomonitwa kuti every week mfana tomuya kuti mutuye kwakati asi chikuitika ko hatina chatiri kuona andikuona asi unonga kuti it's okay nditoramba chikubatsirai kaisika chibatsira vanhu asi kuti wadhonza kubva machechi avo vachishiya kwatiri munhu kuti azitendeka achiteera kwatiri so anenge atozoonawo basa kufamba kwaro anditi ndo zvatinenge tichiita mumaziko asi vamwe vachinjira izvozvizvi vamwe masocial media yenyu vanenge vakuita kuti mutumwa dambokuisa painterview vano vanhu vanenge vaida kuketa kuti isusu tidzikisirwe pabasa iroro aisusu hatichatenda izvozvo ngomaziko takungoteera panapa peji rinori tichiita basa papeji rinori yes kune vanhu vanotitida yes vamwe vafanira zati vakaona peji redu makuru ari kutoita ngomaziko riri kukona kuti kueresa vanhu tichibatsira vanhu saka toenda kuti basa iri rinotombohwiswa asi haisi hatisi kutya kuhwiswa baini tikutoramba china kumberi ipo papeji penyu parikuitwa munamato zuva nezuva panenge pachiitwa munamato wekubatsira vanhu ndeapo matambudziko ari kuita kuti vanhu vanyanyoramba vachiuya papeji ndonama 10,000 views makomedian anoita ma100,000 views but ukaona uri munhu wechitendero uri kupa vanhu munamato woita 10,000 views pa1 live stream it means uri kubatsira vanhu chaizvo ndaa matambudziko ari kuita kuti vanhu vateere zvakanyanya mukomaziko ndechekuti matambudziko ari mumamarriages emudzimba atiri kuita nhau dzemabasa nhau dzevanhu vari kushereketwa kuroyiwa chaiko chaiko nenhau dzelokusenda asi unoziva kuti pachoti munhu akateera akaona basa tiriita pafacebook anobva ati gandimbotsvaga kuti mutumwa masango ari papi ndiri kuona kuti pafacebook patinochita minamato pai munamato iri kuponesa vanhu vakawanda like kuti pane mwe minamato atikaita ndine mwe munhu anga akatorwa plus muno muzimbabwe asi ari kuuk munhu iyeyo anga akatorwa plus rababa wake vakafa akatorwa dzimba akatorwa zvinhu zvakawanda tikaita munamato tikaita papeji yopai papeji yopai zvaitenge zvinhu zvina basa asi kuti munhu iye akandifonera nozira kuti baba vanhu vanga kutora zvinhu zvatanze titaurirane vega taita munamato takaita nemwe wakaziva kuinbox chizoita minamato saka chiona kuti munamato tinoita mukomaziko yeyeka inobatsira vanhu vakawanda saka muchiona kuti vanhu vachizoramba vachiteera vachifollowa kuita kuti vanhu varamba vachifolowa zvinhu zvina basa vanofolowa zvinhu zvine basa saka peji rere ipeji rekuti rapeji revanhu vari kuitwa zvakanaka namwari yes aiwa tiri kupaona mutumwa ndofunga tichivhara hatina zvakawanda zvekutaura munoona kuti pamashoko enyu ekupedzisira takamirira tizokubvunzai kuti muri kuwanika kupi uye manhamba enyu ari kufamba sei alright mukomaziko nhau iripo ndeyekuti zvakafanana nhau dzana back to sender tiri kuita isi kuti vanhu vabate panoponesa like malokusenda vanhu ngavabate panoponesa unoziva chinoitika nechekuti kune nhau dziri kuitika mukomaziko munyika yedu like vanhu ngavasarelaxe uroyi hurimo kuita muchana uroyi huriko mukomaziko huriko riu yes saka isuti kuti isusu vanhu vanofanira kuti vaponeswe namwari kana waponeswa namwari utenda unamata ndo zvada kukurudzira vanhu vazhinji ende tu vanhu ngavabate panoponesa vanhu vaitwe zvakanaka panoponesa ndepapi kachiti vanhu bate panoponesa kureva kuti zvatiri kutoita panapa izvozvi zvanditeka tikaita minamato wechokwadi unoponesa vanhu saka vanhu vanofanira kukurosa vanhu iri kuti maprofita tawanda tikuita basa ramwari tawanda asi iwo unofanira kuti vanhu uchibatsirwa sovanhu kurosa vanhu aiona kuti zvandiri kumboitwa apa ndizvere ende munhu ari kutsanangura akambomira akaita sei andimapaona yes saka zvinobva zvabatsira vanhu vazhinji mukomaziko izvozvo alright ma1 on 1 ari kufamba sei ma1 on 1 ari kuitwa Tuesday, Thursday neSaturday ma1 on 1 for free parugare then tine ma1 on 1 anoitwa booking munhu anoita private yake obhuka obatsirwa anditeka oitwa zvakanaka namwari ende ndiri kufara kuti ndiri kuona mune crash yamunayo yaTF Chiwenga naEvangelist Marofu munenge muripo remuchionawo atinichiona mukomaziko usati isi kuti tirambe chizotaura zvinhu zvatinochimbisa vanhu panapa totombopindawo pamapeji tichiona zvevamwe zvavanenge vachiita yeye tikutenda kuti crash yezvekuparidza saka vaiva vakamirawo kuzvekuparidza isi tiri vaprofita tikamirirawo kuzviprofita muchaendawo kucrash iwo yezviprofita but hamuna kubatika kwamakandiwa aiwa kwamakandiwa aida kutesta kuona kuti kune mbavha kandi kukamira sei ndokuonaka saka isusu kwamakandiwa hatai kukwanisa kuenda nokuda kuti nditoriwo profita wakaenzana nawo makandiwa achinozongosiyana chite level yekuti
kandinosiyana inyaya yekuti iwe kunamatira zvakamira sei iwe kunamata wakamira ini yangu dai yanga iri Pentecostal pamwe dai yakatozara kuti pa asi ndikatora vanhu vangu vese mabranches angu ese ndakavaunganidza panzvimbo 1 pane pakaipa. Aiwa, mutumwa takunzwa maita basa mutumwa. Ladies and gentlemen, ndo mutumwa Masango. Manamba zawo ndakubuda pascreen, vanenge vada kubatsirwa, vangada kupiwa munamato uye vanenge vada kufundiswa 1 or 2 things. Takavabvunza kuti munoita counseling futi here, vakati counseling vanoita. Saka batai namba dzikubuda pascreen zozobvunzwa kuti zvakamira sei.